zviri kunzi izvo tanza muzukuru wenyu tawanda mwana ari pamushapa mwana wake makamubvuntaso here mwana ndakati sati ndambovakandandamboenda mutasi mumutarise mwana mumuona saka iniwo pandakazouyawo machakusati vakauya futi kumba vakasvikoti amai ndakauya pandakakutsvaga nai nyaya iripo ndiyo yekuti mwana ari pano ari kundowatawanda ndakati memazuva kupi zvikanzi amai guru muroro wangu mukoma wake amai vemwana amai vemusikana ndivo vakahanzi ndakasvika pamba ndakasvika napa ambuya vari vega ndikati kwemi muri mega pandikamusikana kadiki muri meganiseko lisa ari kupi zvikanzi vakati aenda kumukono wake vari ambuya amai vemusikana aenda kupi kumukono wake zvikanzi kumukono wake upi zvikanzi tawanda saka abuya vanhu vanyara vagara handi ndakazodzoka futi amai avai vakati so ivi makazoita senyaya ivati mukomana achengete chi mwana wake asi kuchengeta mwana wake andichengete mwana wake saka izvoni asi kuchengeta chi mwana wake itai kuti munhu achengete chi mwana wake vachitoudzai chi ndo zvandakaudzwa nani nemukoma wangu achinitaura nyaya saka amai chosara ndofanira vari panyaya ipi ndova nenyaya ndovakaita kuti nyaya dzise dzibude kushambe tisanzikaite se tisingazvizivi ivo ndovari kuziva kwakaite se kwavakaiwana nyaya amaita zvokuti nyaya inini iri kutondorwadza mabudiro iri kuita musha runzi atete ini nemuimangu ndisiri kufamba tichitaura nyaya iyi isi nyaya isi hatizivi takatara zotsvagwa tichiudzwa nyaya taiudzwa nyaya iyi ndakati kuna munini wangu ini nyaya handikwanisi kuisimudzira tine vakuru vedu ndemandauta songo vanhu vatinototaurwa sisongo dokuva vakatumbunga ndo vanokwanisa kuitaura sisongo vanhu kuitaura ndivakasoudza mukusisi vedu kubairoko ndo vanobudisa chi nyaya iyi kwakuchechi kwakomanuvero kumazoo ndokwavakanoudza vaida kuudza mukoma wako wacho waanogara nayo vasvomona asipo mukoma uyoyo akaona kwasipo vavaudza munina wacho mumuudze ndozvanandaitire ndazvanachimutsvagira kune nyaya iri kumutsva saka uya ari kunzi akazomuudza kuti ndonyaya yanga yauya naatete vachitaura zvikanzi vanomunyepera ana atete kumumaka isisu manje tiri kumaka mukomana isi nyaya inhandizivi kwayakabva yakazongouyawo mudzirezeru nemuna amai chausati ndovakanichi saka nyaya yatomakisawo isisu ina handina nyaya ndoziveni kutongouyawo kuti usvika mudzive ichitaura kwandiri asi yakutonge ndichakabudisa nyaya nyatsotijekeserai tinzwe nyaya iyi kuti zvakafamba sei. Inisa sabhuku ndanzwa mafunga kuti pane zviri kuitika zvinoratidza kuti pane rudzi rwechipini chiri kuitika mumusha. Hama nehama vakutorana. Ndakaona zvakakodzera kuti ndiise kunzeve dzamambo munguva tingajekeserwawo kuti zviri kufamba ndizvo here kana kuti hazvisi changamiro. Chipini icho chaitika kuti sekuru nemuzukuru, muzukuru ndiye uyu, sekuru ndokwatanganyika. Sekuru wacho ngava wewe
kufunga nauli yataurwa kufunga nauli yataurwa simataurwa yaitwa takaita kuti iwewe unyazotitsanangurira nokuti utenda kukomana ndaudzokera kwauri kasekuru iyo kanyaya yautaurwa nasabhurukai kunzi iwewe wakaita kuna titaurwa utidzwa kuti unozvitudi Impose tarako rakaza. Tawarisa? Tawanda. Umbatsu. Kana tichiita nyaya dzakadai izvozvo dzine vanhu vanofanira kunge vari mukati mawitness nezvimwe zvakadaro. Pane mawitness here aripo varimo mukati umu. Regai titaure tichiti nhau iri panapa iyi nhau iri kutaurwa nyaya yechipini. Chipini chinhu chakaomarara kwazvo padumbu. Saka ndoyamuri kuona iri mudare yapinda. Saka tinofamba mbichana nayo taurei. tobva tadzokera panewe titsanangurwa tinzwa kuti nhau yavatsvairi kutsanangurwa iyi unotiwo kudina asi unoziva mwana wasisa saka iwewe uritora sei sekutaurwa kwaikuitika nayo zvinhu zviri kutonirwadza saka tauyawo kuona solutions kufamba paitwa kuti tinzwisise nekuti handisi kutonzwisisa kuti zvii zviri kuitika ini nemuzukuru wangu handivai zvandakaita naye Ndoda kubvunza kuna Taurisewo. toda kubvunza kunemusikana. Nyaya dzechipiri chadzinodetsera kana mukadziranza hamuna zvamagona kutotaura chokwadi ndo chinhu chakanaka chinokusunungura nguva dzese kana ukada kunzvenga mhosva uri kuzvinzvenga wega ndokuti zvinokudzokera mukutaura kwawaita iwewe wati baba vemwana uyu uri ari paripo chipini hakusi kuve nemwana wababa kuve nemwana chipini kurara nehama ndo chinonzi chipini saka wabvunzwa iwewe kuti tiudze nezvemurume ukabva wati iwewe baba vemwana varipo already ndatobata question ipapa ndiri kudzokera kuti kukubvunza kuti asekuru wakarara nawe here kose iri shoko riri kubuda sabhuhazwa nyaya iyi ichitaurwa munyika umu kosekuru ava unovaziva sei wakamboenda umba kwavo kakawanda sei wewe tawanda ndonitawanda une chokwadi chezviri kutaura ko pakazowanikwa umbowo unoratidza kuti iwo wakarara nemuzukuru unoti kudii ndati bvunzo wangu uri kuti umbowo ukabuda uchiti iwo wakarara unombokana nazvo kongatiti umbowo wako Okay. Regai tidai so. Mawitness ari panze tisati apinda. Tachikumbirwa naamai taikumbirwa muendewo nemwana wepanza kana kuseri mumbotora naamai endai naye muchisedza one witness abude kana amai simuka yava endai kana muya taure naamai endai naye Sudah witness ba ngikutse
mugutsi witness nawe. Vamugutsi tisita kumushedza mudare rino rwanyachuru pamusoro penhau iri pakati, iri nhau yechipini yemwanasikana wenyu nasekuru, ndo nhau iri panhau. Tinoda kuti imimi mupohombowo dare rinei satezvara mwana akapiwa mwana, saka tezvara ndini kuti mwanasikana anga ari papa. Toda kuti mutipo mazire emukwasha wenyu. Simudaizi inini hangu ndakatotanga kuita masabhuka haina mazuva ndaiziva kuti ndinyatsoti ziva zvinoitika kumwana akukurira kumba zvinoitika ikoko handingazviziva. Nhau iyoyo hapana zvakawanda zvandingataura zvandoziva. Makanzwa sabhuka chiti chii? Chiti mwana wako wakuita kuita zvipiri, saka unofanira kuita seiko yaida kuenda. Mwana uyu ndowenyu abuda panze? Musikana. Mwana wenyu? Mwana wenyu munoziva here kuti ani mwana? Mwana wa iya akabva neni kuHarare, akamboenda kubasa kuHarare, saka ndokwaakauya nerudivi. Saka ndakazobvunza mai guru vake vari kuHarare vanoshanda kuHarare. Saka mwana uyu akaberekera kupi? Mwana uyu akazobereka kuno kuyakazoyari abva kubasa kuHarare. Ndiri kuda kuti akaberekera kupi? Akaberekera kwawacha kumuchamini pana Asiku. Saka mwana upenyu hwake huri kuAsiku? Akakurira ikoko, akaitenda ane 2 years, aina 2 years. Saka upenyu hwake hwese huri kumuchamasiko? Saka ndakazobvunza mai guru vake madhiri vari kuHarare, zvikanzi murume wacho ndotofona ndichitaura naye, baba womwana wavo ndototi murume wacho ndotofona, ndakatofona ndikamutsvaga ndototaura naye. Pakana chati panoda kutaura kana kaenda kubvunza kuti sekudai sori wachiwa wakabva kuna sabhuku akangotaka kutaura achiti kudii, asoti tsanangurira kuti azozviziva sabhuku kuti ndo pane nhau iripo. Akakutaurirai sei? Akataura pane zvaanga straight wacho pana Asiku. Pane vanhu kunga pane vanhu vakavaudza vanhu vacho havana kunyatsondibudira pachena kuti ndanandinani. Saka yanga iri first time kutozvinzwawo. Ava ndagara ndokutamba navo satsanga kwakare, kana baba wacho baba wavo tangogara tichitamba tese kudhara. Toda kubvunza zvakare kwamuri kuti hapana zvimwe zvamuri kufungira here kuti zvinogona takaita vataure nyaya chavo, zvimwe zvamakanzwawo vamwe vanhu vachitaura kuti mwana wenyu akadai? Ini chandingakunzwa ndechekuti mazuva aberekwa mwana kungatsana vakanzi vachitaura kuti mwana ada mukaka, mwana uyu anongoyama anongobviraita ayama. Tsano vamuri kutsana ndevaro. Saka taitenga mukaka nani mukaka uyu, saka ndaigara nditenga pandienda ngowana ipapo.
saka tsani vakanzwa ndichiti mwana ari kuchi nzara nhasi mukaka wakapera ungatsani wakabatsirawo kutenga mukaka iwo saka ndozvinhu zvanofungidza kuti pamwe vanhu vakanzwa tsanwa ndichitaurawo navo nenyaya yemukaka mwana aperera mukaka saka vanhu vakabva vafungidzira kuti pamwe pane zvokuitika ndomadziri angangoitawo aiwa inupa baba ndakanzwa ndakunzwa ndakunzwira ndida kuvhunza pamweni nekuti mubona pakupfumbuka unzima nekuti saka mubvunzo womwana wabvunza ndokuti tine mazukuru nasekuru mukatu asi mubvunzo wedu inondonoti ukamewa mamwiri asi ukazonzwa pakutaura mune nguva here yamunyanyoswera muri mese munowana here nguva yamunotangana pamwe chete kusvika nguva dzeusiku munoita basa rei munogara muri mese here munogara pakasiyana here kuti munogara pamwe chete here pamusoro munokurukota nemuzukuru wangu ndofuna takangogara sefemili atakagara ana tete vakuda dhuzi tiri pakati pevase tinofambidzana kubva kuna naatete kusvika kunogara musoro kuna ana vangu aripo padhuzi vazukuru vanomwewo kamba asi wega muzukuru aripo pamusha vakawanda vazukuru inokutanga ndaigara mundindero vaiuya muzukuru musukuru mapleti ndibikirowo ndichibuda ndichienda kundichienda mune nguva here makambodokerwa muchitandara nemizukuru wenyu nguva taidokerwa ngati taisvikawo zvekuma7 tandara hatina musi wandakambotandara naye aiwega munotandara pana nasekuru vake vana vamukoma vangu patisuyo yavo tichitandara kufanana imunosvika papi hamuna here nungo yamunogoita chifudo toda kuziva kuti munofara sei namuzukuru wemuganho wenyinyifara inini nemuzukuru wangu tinongotaura nyaya tichisekedzera zvisiri zvekuti tinoita chifudo chakaraudzira hapana pamunogotamba muchibatana batana wet pane chimwe tisina kuraudzira ndonza mutambe muchibatana batana ndokuraudzira pandataura ndaedza kutaura pane chimwe chisina kuraudzira zvichikuru ozoita sei hatiti zvakazobatika kuti mukwasha weUDA tezvarove zvinenge zvakudadari ndege handikwanisi kuti dzanangura kana kugadzirisa ndindega okay maita zvenyumugaro tiri kuda apinde Jona yes vatanganyika vashedzwa nedare rino iri nhau iri kupomerwa musha wenyu nhau yechipini chakaitika mumusha menyu chatoda kuti idi mutsanangure sevaridzvomusha kuti magariro api ari mumusha menyu ari kuitika ndimi varidze musha mutiudzewo mazire panhau iri kutaurwa pamusana mambo ini panyaya inatinokunayo mukuwo wandikatoziva ndokuti musikana uyu akabva nenhumbi yake kuti kwaharare akauya achitindire nhumbi nababa vari kwaharare ndomukuwo wandinawo chete mwana uyu mwana wenye muzukuru
danho ramakazotora nderipi renhungu iyo kusvika izvarwe? Izarwe takaenda kuna baba wacho, akauya nemunhu, takaenda kuna baba wacho tikanovapiva nyaya yekuti mwana wenyu ane pamiri. Baba wake vari kuti auti baba wacho vari kuti vari kuharare. Baba wacho akati chiregai ndiita sei nditsvage mari, ndiita sei mwana aita sei aende. Kubva ipapo hazvitakana kuona kuti mari ndomazika ndinoita. Regai titaure tichidai vatanganyika. Hachisi chipini chokutanga kaichimusha Tinoziva. Munoziva here kuti chipini chinobereka chimwe chipini? Makutozviziva. Chipini chinobereka chimwe chipini. Wakaona zvazvinoita ndezvekudai. Makaona musha maitika chipini chisina kuripwa. Hatiti muri kuona? Chinenge chichitozikanwa. Chinotobereka chimwe chipini kusvika mhosva yadii? Ndinodavira mune chipini chakaitika musha menyu, dare rakatongwa negomo, asi chipini ichocho hachina kusvika pakuti chiripwe chiziviswe vari pasi. Mhosva idzodzo dziripwe. Dzitori musha menyu vatanganyika. Ndimusoro womusha. Zvino regai nditaure ndichiti nhau iyi iri kutaurika musha menyu zvinoitika usiku. Ko pamwe hamungazvizika. Hatiti ndizvo kunenge kuri mumba menyu kaatanga. Mumwe mutaura ambotaura pana akati wakaona pane utsi pane chii? Pane moto. Mhosva inouya pamunhu. Mhosva haisi yekuita dare kuti regai tiende takadai. Tine vamwe vakazviita munomu ari kudzungaira izvozvi auya kakawanda kumba. Handimutauri nezita but inhau dzekufunga kuti akaramba dzinopera dzakadaro. Anga anenge achifudzwa nevaridzi venyika wepasi. Chipini ndo chinhu chakaipa kwazvo chinotaridza denga iri mvura inotinaira inotokumbirwa. Vazhinji vanozviziva inotokumbirwa. Hatina kumboifa takaita nzara pano, asi tinenge tichiteedza tsika dzedu dzatoda kuramba takaumbiridza. Saka mvura iyoyo inonetsa kuti ikumbirike kuvadzimu vedu. Ipo pakaipa mune chipini chiri kutenderera. Hatiti mazvo. Saka muchiona kuti kana tapana kureva kuti chakutaurika. Hatiti zvatiri kutaura so vari kuzvinzwa ndo zvazvinoitirwa tizvitaure. Kuzobuda kwazvo zvinobuda zvega, asi tiri kutaura kwamuri vatanganyika kuti inhau iri kuoneka utsi uri kutenderera musha menyu wo. Hatiti mazvo. Saka ndati aiwa imatauro matauro enyu amene makurukota kana mune zvamunoda kubvunza baba vari pa. Ini mubvunzo wangu wanga uchida kukubvunzai kuti imimi mamirira mari kuti baba vati vachazounza mari mwana ozoenda, makabva mangonyararawo nazvo ndokutongotambira mwana ane mimba yake yamusiri kuziva, ndokutongotanga kutongomuchengeta, makangonyarara kusvika nhasi patasvika. Hapana chamakaita istingaiti simba mwana ana baba wake. Baba Tanganyika ngaisaiisi nhau idzi kuona dzakutaurira kudaira zviro kwazvo hakuna nyaya inongotanga yokorekana yakungotaurwa pasina chimwe chinhu chaonekwa. Mirai ndipedzi. Pasina chimwe chinhu chaonekwa. Imimi sana baba munofanira kuti onemi mese muve nekunyuma kuti kusei nyaya iyi yazotaurika. Nokuti pane pamwe patingagoni kumhanya kuda kuti tirerere vana vedu. Vana tinavo tese mugoni ukwere ndiasina. Vana vanozviita. Saka imimi sababa mazikuona dzakadai idzi ndofunga maifanira kutanga manyatsotarisa kuona kuti sei nyaya iri kutotaurika.
nokuti mukangoya pamberi pedare muchitaura kuti nyaya hatiizivi zvakazodai hazviri michini imimi muripo pakuda kuti muchitobatana kunyange nasabhuku kuti sabhuku yasitudzai makabhidzwa sei zvakafamba sei chokwadi chinoona zvakadai nokuti zvima zvinhu zvamunogona kuve muri kutomboona zvichiitika kuvana matambire evana vana vadika havarambirwa panzadzi yangu yapomerwa kuti musaizvozvizvi ichinzi mwana uyu mwana wahari baba wake akazoita se akazowana futi kuti kwana kubhindura ndoda kuti ndibva ndabagadzirise ipapo hatisi kuda kuti timhanyire panyaya yemwana hatisi kuti mwana wamuntu uyu mirai munzwe tikutaurire wakabata chitsitsiro chomukadzi chipiri munochiti kuti chetsoka ndochitsitsino kare kare mukadzi aifunya isero zvitsitsino zvine zvazvaivhara izvi hatisi kutsvaga mwana isi kuti mwana ndiwana manyasipana mwana ari kuharare kana mukwasho uchi ari kuharare kurwai hatinei naye zvake kuti ataura vanhu vafunga kuti kutsvaga mwana kuti ndiwana chakasvika pakuzoita mwana kudaro aika hatiti muruzvo chifungai kuti mwana iyeyo kukura kwaachaita achizvinzwa kuti ndiri mwana wasekuru amai vako ndoyanzadzi yasekuru chasima che tiri kuenda kupi hatiti muruzvo mugere zvakadini mwana kwaanorara nepamunogara padhuze padhuze okay hamuna kumboona uyu mwana uyu achienda kumba kwake hamuna kubvira mazuva aienda kunoshanda aishandira mukoma munin'ina wangu inini achienda unowasha hembe achisuka mapureti ndokwaenda ndokunogara ndokwaashanda achiita basa ari mumba imo haingoti vakauyo pavanenge vauya ipapo ndopaanoita pavanomudedza kuti tibatsire kuti basa iye wacho vaanowatira nokuita zvese haasi muno asi paanenge auya topaanoenda kubasa saka pamba pake ipapo topanogara topamba pavo tine manzwiro ataita mheno yandisina kutanga atadza kunzwa ndanzwa uyu achitaura kuti ane nguva yaanongotora musikana yekuti ambomuwachira atitaura nokusuka wataura bii tichitaura kuzviwa ndati aive achoisukira maplets nekubika ndichinge ndichibuda ini ndaingosiyawo makini zvekuri ndichibuda ndisukire maplets kana uchinge wakwanisa kundibikirawo kwenetiko wacho asati andongevachira mudza zvazvinoita vadikani mwana uyu semazira aunoenda anoenda kunoitira basa uyu haikona asipo asipo wacho ndiye waishandira autiita se tibatsire basa ndakuita se zvino uyu ari kutaura kuti aiuya kuzindi ega ndiani ari kutaura ega kuti aiuya kuzoitira ini baba ndo zvatiri kuti hamupazivi tati kuzive kuti aienda kunoitira uyu mabasa kwete ari kusouth africa besides kusouth africa kana iye kusouth africa asida kuuya still aienda kuno uyu ashedzwa vachidokerwa varimo kusvika kuma7 ataura time dzemandero hatiti mazova imimi hambuzvizivo hatiti mama saka ndiri kuti inyaya dziri musha menyidzo nawo hadzirambiki kuvana
hatiri mamadzimba endai zvenyu munogara itai vamwe wauya awa sabhuku waramba imuri amakureva igara makasunguka vakuru tofuka inyaya dziri musha menyu dzatatichitaura muno dzamanzwa dziri maringe nechipini chiri kupomberwa mumusha menyu. Saka imi makasununguka kungotaurawo zviviri zvitatu zvamunoziva maringe zvokupa umbo avapa umbo hwawo hwatauro manani zvaataura imi makasununguka kuti mungotaurawo zvamunozivawo zviri maringe nenhau ini panyaya inanyandosa nyaya yekuti unongoingonzwa navanhu kuti ndonyaya iri mumushambi but mbocha wenandi unonetsa kubuda asi imi maita zvakanaka kuti mataura zvazvamuri kuitwa nevanhu kuti mumba pane zviri kuitika naiko asi mimanzwa vanhu vachitaura kudaro hamuna kuda kuita here kamukashungo kuti mwedzi kuda kutsvaga chiiti kumiti chingava chokwadi here kana kuti zvingava zvenhema kana kuti pamakangonzwa makangoisiya yakadaro kuti patakanzwa nyaya sabhuku vakauya vakati tatumwa namwana ndibvunzire vanhu vatanga kuti famba sei mumushameni ndaenda kuna mukoma vandati ngatidedzei muzukuru timubvunze vanditi anobvunzwa nanamai vavo vandazoti ngatitei tiende nomubvunza patazoenda tibvunze iyani vandaona matauriro acho vanga vakuita vakangotaura kuti nyaya isangomirira samu saka takazongomirira samu akati nyaya itakumirira samu ndiya ndivo mukoma wangu mukoma mwanasikana kana sisi saka pano zvikuratidza kuti pane zvimwe mimi kuona zvinoratidza pane zvimwe zvinhu zvavanga nokuti zvazvinoita nezvodai so kana paine dambudziko rabuda pamba penyu musati mapuhwa samoni mune bvunzudzo netsvagudzo yamunoita kuti basa rasabhuku ndorokuti paanenge achinzwa zvinochinzwa munyaya make kuti naiyewo ari kuwana musve kuti anzwa nyaya aitsikirire ndosaka akauya kwamuri kuti zvinhu zvandiri kunzwa izvi zvakamira sei imi maifanira kunge makagara pasi nemukoma wenyu kana kuti nanatete venyu makapurura inyaya iyi yakamira sei kuitira pamunozoya kuno munenge mune umbo already tikutoona kuti ava mukoma wenyu vakabva vati tangomirira samoni ipo paine kutenderera kuripo kwokuti kumusha uku kune zviri kuitika uyai patusi kuitira kuti nhau dzenyu dzinobatana ndimauri dzemushadzobatana pane patinoda kuti ndimbo pandanzwa pandabata pamataura imi vatanganyika mataura nenyaya yokuti makanzwa vamwe vanhu kureva kuti nyaya iyi here yambenge ichitaurika nevanhu vakati wandei kana kuti yazongobuda nasabhuku nyatsa pabuda ipapo nokuti tira kuti tinzwa kuti mukati memisha umo vangani vamainzwa vachitaura nhau iyi vanhu vanenge vachingotaura tamunoziva kuti nyaya kuti isvike kwauri kana uriwe muridzi wenyaya kana kuti uri muridzi wemusha kuti izosvika pauri inotanga yambotenderera kuvanhu nezvinoti dyo pauri kune mumwe munhu anozofarisa anokuudza kuti iwe mumusha menyu mune chipini makadai saka pakaita munhu ava sabhuku vakauya nekwatantiri tichita zvitiri ndobva vati titoenda kurufu kwachavasarira vanoinga munhu kuitei but kune nyaya yekwajulius
yekuti vakaitirana zvavakaitirana kwaJulia ndo pakanzi nemukomana andoshanda naye muda kutaura dzeve kwedu sei kwatanga ikakuine nyaya ndobva aburitsa nyaya yake ani mazuva ndobva vataura nyaya yekuti ndo mamiriro akaita nyaya so pazobva ipapo sabhu ndo pavakazodzoka vachiti ndatumwa nenyaya nechi kwamuri saka haisi nyaya yanga isiri nyaya yewanubva kuna sabhuku yanga yatonogumenyeme mukati handiti ndinoona sekudaro kuti kuna sabhuku inofanira yanga iri nyaya yanga yatombotenderera but uyu ndiye akazoiburitsa pane patakuona titikaniwa samoni inini yakutanga kuonana sabhuku yakadenza munini wangu ndikati sabhuku aita se awaenzana achiti ndatumwa namama kuti ndibvunziwa vanhu vatanga nyika nenyaya yechipiri yandikuita se chandiri kunzwa ndandamunini wangu zvikanza ndikaendira ndinovaona sabhuku ndopaakaenda munini wangu aenda apa asikuona sabhuku amenuza vakasikotaurana ikoko ndopaakadzoka akati zvangu wasabhuku imi kunze kuita sekudenza usiku wenyu kuita semumvunzi samoni isati raita se isati raura ndikati aiwa kana zvinhu zvesamoni nganoita se ngariwe zvavo tinoita se tinongonoipedza kuti kudani kwacho ikoko kuti tinomubvunza isi takambomubvunza imi munogara kuri zvakadini zvipadhuze I think they will be looking at okay, I gambo buda bata askana gambo buda bata buda apa yeah. Tisu takushedzei amai kuti wenyu maererano nenhau iri kubuda pano iri nyaya iri kunenedzerwa musha mamunobva kuti makaitika chipiri chiri pakati pokunzi muzukuru naasekuru muzukuru sikana anove mwana wenyu imimbi zvino isusu toda kuti imimbi tipewopo mazire enyu panhau iyi mupe kudare rino manyacho ndinoumbowa handina chandinokusiwa okay mwana uyu mwana wenyu ndimamai vake muzazvo mwana wenyu hatiti mwana wenyu yakasvika pakuita pamuviri pakabarwa mwana tiudzei tsetsenurai ndau iyi nemagariro ari kuita pamusha menyu titsetsenurirei kasamai ndimu nezvese hati kutaurirei kaisi kuti ava vati kudia inini panyaya yemwana wangu mwana wangu mukugara mwana wangu akabva nenhumbi yake kwaharare inini ndakanga ndisipo ndiri pamanomara ndokudzoka pamusha ndokunzonzi mwana wenyu ane pamiri ndakati inini mwana anofanira kuenda kuneni mwana akati inini ndakaudza baba vacho vakati inini ndatsvaga mari ngaaende naambuya vake mwana akasvikira pakupindura muromo wokuti ndiri kutraya foni yemukomana akandipa nhumbu akuti ndikutadza kumubata saka inini ndaedza kufonera wepanext door andiudza kuti mukomana akatama
ndozvandinosema. Nasekuru vake aiva nasekuru vake vanowirirana zvekufambidzana zvekuti vanoshedzana pamabasa. Yondisukire mapureti kusiri kwokuti ava ndo vatanga. Kuna sekuru vake pamba panogara sekuru vake pana mukomo wacho mukadzi wacho ndiye anoshedza mwana wangu uyu achiti unondibatsire kana abva kubasa paanenge ari, unondibatsire kuita se mabasa andinenge ndichiita pamba. Saka uyu akazvijairo kuti panenge pachiitwa mabasa panendigina uyu anobhadhara, saka rega ndimushedzi ndimubhadhara. Saka ndonyaya ndimusema anenge achimubhadhara. Anomubhadhara. Yondisukire mapureti, yondiwachiro asati ane mudzimai wake. Right, amai mazwa nhau yauya kuno kudari yatiri kutaura fungidzira panhau iri kurehwa iri kunzi yechipiri ingave nyaya yekuti inoperera papi kana ine pfungwa dzenyu. Ndaoda matauriro amaita kuti akauya ane pamwiri pake ane kune mukomana wake. Saka imimi maonere enyaya kuti here tiri kutsvaga isusu kuti ava vanogona vari mumwana. Ndozvandikufungidzira kuti ndopamumando mafambiro aitiita nyaya yacho. Mukadzi ane pamwiri hararwe naye. Muri kuti vakava muri kuona kwati uyu kana akabata muzukuru wake zvisirizvo ndochipinyi chatinacho. Topatutsvaka handina kuzvinzwa. Ndakatotanga kutozvinzwa papa yaSamoni kuti nyaya yechipinyi nasekuru. Ko imimi pamakanzwa maona Samoni kudiwa panyaya yechipinyi makamboedzere kuda kutsvaga kuti mwana wangu makazire kuti mwana wenyu ari kutaura. Mukaziva kuti iyanzvadzi iri kutaura. Hamuna here imwe tsvakurudzo yamakazongoitawo pasaidi munyatsoona kuti nokuti zvinoitika pavana zvisikana zvinhu zvese zvinoitwa pakaita se pakavanzika asi rimwe ramazuva zvichaita se zvichabuda. Imiwo samai muridzi wemwana hamuna here kuda kuti kaunga tsvakurudzo kuona kuti nyaya iri kufamba sei kuitira kuti nhasi unomuiburitsa pachinoti kuivanza muri mhuri yenyu yese hamuna zvamagona kutoiburitsa kupona kwenyu kutoiburitsa nemiwo munosunungurwa nokuti zvinoramba zviri mudududu menyu chete kuti asi kuti bhodhi vakadana nemwana wangu imimi hamunawo here pamwe pamakamboda kutsvagurudza kuti makambonzwa nyaya yedobva manyarara. nokuti zvinoitika nhasi nyaya yataurika uyu achawanika ane nyaya futi kunenge tomboti kunokamana nani hatitaurei vamwe vaunokamana vana Israeri anogona kutora mwana waIsraeri mufuti wobatwa hausi kukama ndo zvinoita chipindi ichocho chinoda anogona kuonekwa ane mwana waIsraeri ichi achijamba kachi ubva anoti tuli ati muna zvinoita chipindi ndo chinoteedza manje inenge shuga kana inenge shuga vamwe vanoti hazi shuga kana iri mumhuri menyu inoteera ndo nokuti chipindi chakamboitika kusha menyu mamaberekwa imimi hachinai kuripwa saka ndo chinogonawo iwo usi uri kutendererewo nokuzvinzwa kama pati mhosva inopedzwa nokuripa hapana munhu asikapare mhosva hati kuzvinzwa hapana munhu asikapare mhosva inopedza nokuripa taurai zvenyu nyaya ingangoda ngobata-bata vanhu kuti anokuti zvoshwa munhu wese angangoti apa ndacharikuziva inini nyaya yemazivire mawire akaita mudziri dzangu nyaya iyi yakauya naamai chausari anoende munin'ina waamai vechi amai vemwana musikana novakaya nenyaya mumusha medu inini ndanga ndisipo ndaenda kuMozambique vakauya vachitsvaka ndibva vandichaya vakasviona munin'ina wangu
ndowavasikuona avatipere zvikanza ndinyaenda naye zviri kunzi izvo tanza muzukuru wenyitsawanda mwana ari pamushapa mwana wake makambomutarise here mwana ndikati sati ndambovakandandamboretamutarise mumutarise mwana mumona saka iniwo pandakazovewa machosati vakauya futi kumba vakasvikoti amai ndakauya pandakakutsvaga nai nyaya iripo ndiwe yekuti mwana ari panhundu ari kundowatawanda ndakati ime mazuva nakupi zvikanzi amai guru muroro wangu mukoma wake amai vemwana amai vemusikana ndo hanzi ndakasvika pamba ndakasvika naambuya vari vegani ndikati kwemi muri mega pandikamusikana kadiki muri meganiseko lisa ari kupi zvikanzi vakati aenda kumukono wake vari ambuya amai vemusikana aenda kupi kumukono wake zvikanzi kumukono wake upi zvikanitawana saka ambuya vanyara vagara handi ndakazodzoka futi amai avai vakati so ivi makazoita senyaya ikuvati mukomana achengete chi mwana wake asi kuchengeta mwana wake handichengete mwana wake saka izvonizvo asi kuchengeta chi mwana wake itai kuti munhu achengete chi mwana wake vachitoudzai chii ndo zvandakaudzwa nani nemukoma wangu achinitaura nyaya saka amai chosara ndovafanira vari panyaya ipi ndova nenyaya ndovakaita kuti nyaya dzibude kushambe tisanzikaite se tisingazvizivi ivo ndovari kuziva kwakaite se kwavakaiwana nyaya amaicha zvokuti nyaya ini iri kutondorwadza mabudiro ari kuita muchari kunzi atete ini nemuina wangu ndisiri kufamba tichitaura nyaya iyi isi nyaya isi hatizivi takataura zotsvagwa tichiudzwa nyaya taiudzwa nyaya iyi ndakati kuna muina wangu ini nyaya handikwanisi kuisimudzira tine vakuru vedu ndomandauta songoava vatinototaurwa sisongo dokuva ukatumbunga ndo vanokwanisa kuitaura sisongo ava vanokuitaura ndivakasoudza mukusisi vedu kubairoko ndo vanobudisa chi nyaya iyi kwakuchechi kwakomanuvero kumazoo ndokwavakanoudza vaidakudza mukoma wako wacho waanogara nayo vasvomona asipo mukoma wewe akaonwa sipo vavaudza munyina wacho mumudzi ndozvanandaitira ndazvanachimutsvagira kune nyaya iri kumutsva saka uya ari kunzi akazomuudza kuti ndonyaya yanga yauya naatete vachitaura zvikanzi vanomunyepera ana atete kumumaka isisu manje tiri kumaka mukomana isi nyaya ina handizivi kwayakabva yakazongouyawo mudzirezeru nemuna amai chausati ndovakanichi saka nyaya yatomakisawo isisu ina handina nyaya ndoziveni kutongouyawo kuti usvika mudzive ichitaura kwandiri asi akutonge ndichakabudisa nyaya aningona ndomafumbi yakadachi yakata nyaya yatonoruvengo mumusha nyaya iyoyi kungonzi ndingi ndiwe ndandikari pamba ndogara izve ndakatobva mozambiki nezvo ndakatoinga nyaya ndakatosiya masa wangu neugredero ndakatosiya ndapaka izvozvo ugredero chivinga nyaya iyi kuti ndaunatsononzwa hongohwo nyaya iyi nokuti yakuti matabate zvingonzi ndanatete kugara mumusha isi mhosva yekuti zvese mungotinakura nyaya dzichibva nokwadzinge zaita se dzabva nako ndapedza mumwe nemumwe anopiwa nguva musazvidzidari mumwe nemumwe anopiwa nguva yake imimi ndimaita kuti nyaya yedu ibude pachena maita zvenyu tanyatonzwisisa pane nyaya zvazvinoita ndezvokuda izvi musikana ngaachipinda musikana ngaapinde zvakagara zvazvinoita ndezvokuda iso amai vangu vanhu vanopedza kuti nzvenga vachitendera hatiziva vachiita se asi vachiiziva imi mabudisa pachena manje mabudiro akaita se akaita nyaya ndo patauda kuenda manje panhongona ipapo nokuti nyaya ichona isenge ndakatondibata nokuti ndingonzwa ana hatiti ndoakuputsa nyaya ana hati isisu taita yakabhonekwa yakabva isa hati kuziva amaichausani ndovachaya pano vataure nyaya yavo ndo vakauya vatiri kana vachirira vatovatsa kuonhera vagara
nokuti ndovakati nyama kusvika nyaya idzofarana kusvika undinodai yakabva ndikunamaikana yangotaurwa ita hosha toda kutenda istereki nematauro enyama ita nokuti kana ndidari dara handina kunzi ndakaudzwa nanhinga handifanira kumutaura isi tinoda vikorekti munhu akataura nyaya zvakanaka zvamaita izvozvo taakutanyatsoziva kuti nyaya yakabva pakati munhu haambotaura chinhu chisina umbowo vanotorinowo umbona kuti vazove nechivindi chokuuya kwamuri imimi kureva kuti vane zvinhu zvavakadii zvavari kuziva chimbirai nawo iripo pano inyaya yekuti amai chavasarira vari kutaurwa ndo amai vabereka muningina wamaiva ndo amai vacho ndo amai vevava hatiti muri kuona ndo amai vavo chaivo kwadzinobvira chaiko iko mwenyararai maita zvakanaka tine vanhu vatata mbuti vapo sabukuenda zveimogara tine vanhu vatata kumbira kuti vambotitaurirawo nemwana matauro mabhizi emwana taachikumbira mouya mutipo vachifanouya mama ndaida kungokubvunzai mubvunzo wekupedzesera munoziva kuti anoenda kunoshanda achidzoka achipiwa mari yake anoenda nani kunoshanda paanonzi uyai mindisukire mapureti uko anoenda nani maita basa neshoko renu regai ndofunga mama kumbirwa nedare rino kuti mungotitaurirawo nemwana zvichiita pane zvimwe zvaanogona kusataura kundani anogona kuve achigona kunge achitaura manzwiro amaitawo tikuda kuti mupowo dare rino nemanzwiro amaita matauro wanga achiitwa nemwana muchimubvunzo tudzako ndofunga tabane mwana panze chino taedza kukurukura naye tamboedzawo nepatinogona asi ari kuomesa musoro ari kuramba kuti inini nyaya handiizive kana mambo vachida kuenda kwavanoda kuenda ngavaende kana anga ari madna ngaende anoitwa ina handina chandinoziva kuwirirana taiwirirana chaizvo nasekuru tinowirirana asi hapana chatakaita ndo matauriro aiita iwayo ozoitawo paanga achitaura kuti baba vemwana sazombunza kuti ko baba vemwana vachona ndeve kupi akati baba vemwana vari kushamba ndazonzwawo amai vari kutaurawo kuti baba vemwana vari kuharare saka ipapo panenge paita reva kuti hapana umbowo wakazara ndizvozvo zvatasirukirawo nemwana munopihwa nguva munovaziva mauda wapindura mauda wapindura achidhevedare avachigondedare vari kutaura zvataura nemwana hatizizvo vari kuona kuti paitawo dzirambira kuti amai vamwe vari kuti harare vamwe vari kuti kushamba hatiti masoro pane zvinoataura aichienda hino mugara mwana ngaachiuya pane vari kuda kutipo pfungwa dzavo amai kusodza ndofunga vari kutaura amaita vasarira ndaamainini amai vari kuti vakataura ziva amaita vasarira chiti amai vake ndivakandudza mukoma asira mukoma wavo mukoma wavo ndiye ari kumba ari kuichera ari pakuichera amai vana uyu munin'ina wavo ndovanoti shoko amai nemunin'ina wavo vamwe chete saka ndiri kuzwa chiti amai vavo vakunge ndivo amai vabereka vanavo ayo amai ndaamaiga regai titaure tichidai
Hamtaurira mambo kana amai ndamai. Kana amai yakufa vane zvinhu zvavo zvisina kuripwa zvakapuhwa iye munin'ina wavasara kana mwana wadzadzi ngozi yatopera. Ndo amai hatiri kurwa kana ivava vari kurehwa amai chavasarira vaiuya vachitaura izvozvo vari kutoziva kuti haasi kutorwa, ari kutoziva kuti uri kutaura zviri pane mwana wangu, mashoko ekuti mwana wangu uyu ari kuchengeteswa munhu asiri kumuchengeta baba wacho. Baba wacho ngachengete mwana wake. Hati ndo shoko rakuda. Nyaya iyi haisi yenyu. Ndakumbira mbonyarara. Ora tokumbira mude banze. Chibuda banze. Kana tauya kudare rine hatite zvedare naye. Tinofanira kuteedza dare. Zvino isi tikuziva kuti vanhu vechikuru hatifanira kuzosvika kuita zvisina kunyanya. Asi dai anga ari munhu wechidiki tapedza naye. Takupai nguva mataura mapedza. Right, takuda kuti tifambe nenyaya. Hatifambe nenyaya. Tanzwa zvataurira mwanangu. Washinga here wewe kuti chokwadi hazvina kuitika. Takuda kumuna kuti chandiri kukudarira mwanangu kana. Ndechekuti kana tiri mukati medunhu rino revadzidzi varo. Kana uchinzwa kuti kune zviri kuitika, kune kuripiswa, kuri kuitwa nyama dzinodyiwa, varidzi vanenge vachida kuedza kuti musha uite zvakanaka. Munomu kana tinewe saizvozvi tinoda munhu anotaura chokwadi. Makamboenda here kuenda kusuka kana kumwanikira. Mubvunzo wangu munhu varipo here kana kuti vasipo? Varipo, nguva vasipo. Okay, makambotaudzana kana kusvika pakutaura naamai chavasarira mambuya vako nenhau idzi? Hatina. Havana zvavakambotaura newe? Havana. Hauna kumbowadzwa mbuya wako achitaura maereke nenhau idzi kana kunga kuna amai? Nhau yavakatouya vachindibvunza ndeyekuti baba vemwana vari but havana kutaura navo. Vakauya vachiti baba vemwana wako? Okay, saka ivo vakauti baba vemwana wako? Vari kuimba kwavo. Kupi? Vanoshanda kwaHarare kumusha kwavo kushama. Vanoshanda kwaHarare kumusha kwavo kushama. Okay. Okay. Right. Isusu nyaya iyi tirikuona kuti hatisi kugona kuipedza nhasi. Urikuona? Tirikuda amai chavasarira. Tirikuda amai chavasarira vauye vatipe umboo hwavo. Nawo haiperi nezuva rimwe chete, ndizvo? Takuda kuti tichiimisa tomirira amai chavasarira vauye neumboo hwavo. Vachanyorerwa tsamba, vachesedzwa nedare rino kuti vauye zuva tichakupai rekuti mudzoke kudare. Pane hutsi pane chii? Pane moto. Right. Tichakupai zuva. Ndikumbirawo nemutidakadze foni.